kugamuchirai zvakare pazuva ranhasi vazukuru vasekuru sei tanditi ndichida kutendai nesapoti yese yamunopa pamusha penyu basa richiendera mberi richifamba zvakanaka. So pane video rimwe rataita randaisa futi pa first comment, go and watch video iro randiti muona futi rekupedzisira richatevera soon after this video. Right, kana unga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to please subscribe to this channel. Also don't forget to turn on your notification bell so that whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much for your unwavering support, especially to all those who have been with us during the journey of this family channel pano pa YouTube. And during kwese kwatakabva manga muinesu muchiri ngori nesu anditi right. Tisati tatanga nyaya yedu iri panapa toda kuti timbotanga nekukorokotedza. Ndakangoma kuwa pano tinoita makuwa pano tinoita makuwa zukuru anditi mukutenderera mune gosipo randakangodhumana naro rekuti DJ Sparks anditi DJ Sparks wekuzim reality ITV anditi tomuziva vazhinji mukomana wekungwavha ndazomungwavhirawo nyaya dzake anditi right. DJ Sparks is now married and he just went to pay the bride price yesterday. So I just want to say congratulations to you, DJ Sparks, and whenever patinomuona, let's just go and say congratulations. Ane mudzimai wabvezera ndasara ndega anditi kumakuwo neako futi makuwa tinomatora DJ Sparks right. So neumwe muzukuru wangu futi anonzi iye Sandra Murota, I just want to say congratulations. Akasvikawo paakapfekedzwa ring, engagement ring. Makorokoto vazukuru vangu makaitawo zvinhu zvakadi zvakanaka right. Todombokuradzawo matrending pics matrending pics ndo atinawo. Ndisanda kuratidzai motikari nyowani yakatengwa nemukomana anonzi iye Killer T, anditi one of our prominent musicians muZimbabwe. He just bought a new Mercedes Benz, okay, E20, is it E350? Yeah, something like that. You see it for yourselves. I'm going to put the video soon after finishing here. So the first pic I want you to see is of this lady. She is generous, isn't it? Just check out those plates. Yeah, just check out those plates. She cooked all the animal food chickens and she was just dishing to the family. Wow, what a generous granny. What a generous granny. After that, as I was traveling in the roads, I met this guy carrying his cow. Chimbomongororai munoto kudinawo. Akatakura mombe nebhasikiri anditi nenjinga anditi right. As I was moving around as well, I come across quite a number of couples, but I want to show you this one. You know, the long distance relationship. Yeah, no, I know my long distance relationships out. Right. Chibe papo. As I was moving again and hit up and down in the streets of social media, ndasangana nemacouples akawanda, vamwe vanga vachikisana, munoto kudi with this kind of kiss. Like trolling. Right. As I was moving as well, murukuzoti mazuano vanhu vakutenderwawo kunge vachichata vachidi uyabhati nyangwe zvinhu zvakaoma wangu ndinotobereka tienda naye ndo transport yangu vachishandisa kuenda kumba kwawo vapedzawo muchato. What do you think nemaphotos adakuradzai nhasi vazukuru? You can comment below totaurirana ikoko muchitiudza kuti munofungei trending photos atakuigirai. So now we are going to tichiendera mberi kunyaya dzedu. As I was going around, I met Killer T. Killer T ane zvinyowani zvaatiwinzira abva ati aiwa inini zvekuti ndirambe ndichingofamba handichakwanise ndakuda kufamba zvakadzikama. So he just bought himself a Mercedes Benz. A Mercedes Benz. Yeah, you heard me right. It's a Mercedes Benz E350. So ndo yekutera just soon after this video and timbonoona timboiaccessa kuti ndizve
ndizvo here agonere kutenga mukomana. Totaurana mumacomments kuti what do you think. Uncle signed the only Zimbabwean uncle anditi the only Zimbabwean uncle mukatonzwa mwanda uzviti uncle ada kubirira ndobva ndati chi much love